Doesn't look at keeping this a gubela pants, a flash of my toilet, a lashele mikeven, near lashele kuma switch, nenga yogurt, inhliziyo madoda, ayitshintshwanga dadewethu. Umuntu yena lo mnika isidlo, asidle 5 times ngelanga, awenzanga niks. Yikusenza izono utsho umfazi. Ndoza kawuchita zvivi nokurova mukadzi. Yiko wena mama uhlisi ndoda, nokule nhliziyo endala wena. Tengezu Jesu chumayelwa. Chinoti kana akanzwa Jesu achiparidzwa. Ezvi vhangeri lichunayelwa. Akanzwa vhangeri richiparidzwa. Kosikaza lochi muteto kacho. Nevaranda kadzi vanyorwe muindairwa Jehovha. Enzvizweni ya. Ndava yevhangeri. Nyaya yevhangeri. Ndava yokupenduka ezonweni. Inyaya yokutendeuka muzviri. Chizo muno siya zvitema auya kuJesu esipambanwewe auya kuna Jesu pamuchinjwa afika tetelelwe izoro osvika ukanganwa zvivi bese lochwa imithetho kaJehovha enhlizweni yake ochinyorwa mirayiro yaJehovha mumoyo make saikuitola imithetho ibhalwe emajini asela mbava ayazalwa kutsha vanoberekwa kutsha igazi lesivumelwano leli neropa resungano.